Mamukase guys. I wind up guys. I hope you are okay. Kwa mwuri kumatima nenika. Alright guys. Ndine nyende na mangwana nana. Swondile girane sonda kanganda tintu kutoka. But inda vandarara ndokurara flat ndokutozo mukadza kuma 6 manheru. Saka ndakazvitongo tseda kukontinue kuvata. Saka vana 6 days and also muka vana ngona tichiti pa 6 ndakabva ngokontinue ndobva ndatozomuka nasima kuseni guys. Saka mondiregererawo anditika tichange tichingobatana pa tichiuya. Saka nyenda nayo mangwana nanasi ndekumwana uyo kuti akabatwa chibharo nababa wake anditi mwana uyu ndakamisa maoko aRoyal Mint nesuro. Saka ndamisa maoko aRoyal Mint nesuro kuti ataure naye. Royal Mint akadzoka back kwandiri achitaura kuti tirikuda kuti case ivhurwe kuZimbabwe. Joshua ndo ganchira kuti mapurisa kuZimbabwe South Africa sometimes they are very incompetent. Shukanzi ngavhure case kuZimbabwe. Akavhura case kuZimbabwe. Then we start from there. Antimona iwo chavo chavaka volunteer kuti vanoita kutsvaga munhu uyu nekumubata vomuenda over kumapurisa. Ndo zvavanoita ivo havakwanise kumudetaina vanobata vaisa kumapurisa. Saka as it is right now havakwanise kumubata pasina case yakavhurwa. Case iripo ndeye South Africa. Saka she needs to open noti akabatwa anenge achida kuti kuti vamubata kwakuti atodzoswa kuSouth Africa back, of which we know kuti chinoitika anopesera ngonzi ngaende nyaya dzenyika mbiri dzinonetsa hanimaona. So the only way iripo mwana afa kuti aende paZimbabwe onovhura dhoket, avhura dhoket kuZimbabwe, then vakomana vari willing vana Royal Mint netimu rake vomutsvaga vomubata vomisa police station, then nyaya yotangira ipapo. So challenge yedu right now is mwana is in Cape Town anti ndokonga karipotera case yake. So avakwanisi kuti vambate and though takati vata nemalead kunzure kuti munhu pakati but avakwanisi kuti vambate. So mwana uyu ndakataura naye kuti unokwanisa here kuti uende ku Cape Town, unokwanisa kuti uvhure Cape Town ku Zimbabwe unovhura dhoket. Hana she's willing to go to Zimbabwe kuti anovhura dhoket. Parents vanomuzoda kugara na step mother yanga iri girlfriend yababa. Ndo waka thank you very much Mami Biyula nemwe wakadaro vazhinji avaiti zvakadaro kuti munhu anga asiri murume nyanga boyfriend mukasiyana mwana wake atenda mudziko mumutora mogara naye. Thank you my sister. Vanhu vashoma nemwe wakafanana newenyu rambai muchitora zvakanaka anditika. Saka right now challenge yatinayo ndeye kuti mwana afa kuti akwira aende kuZimbabwe anokwanisa kuvhura dhoket. Saka manje pakudo mafunds ekuti asvike kuZimbabwe anovhura dhoket nepekugara hanimaona, nepekugara pekuti akawana pekugara achivhura dhoket rake handimaona, then zvotangirwa ipapo. And again iye ari kunyora munhu anga ari kuchikoro kuSouth Africa uko munhu akutonyora matric yake izvozvi mwedzi gore rino iri ari kutopesa kunyora. Saka anga achiti handina problem ndakapedza kunyora ndinokwanisa kuenda kuZimbabwe kwacho. Saka ndo pandapinda inini manje andindauyawo vasikana vedu ndiri kukumbira kuti tisemuse pamwe chete anditika mwana uyu zvakaitika pamwana can happen to any child. Zvakaitika pamwana uyu zvogona kuitika pamwana wako zvogona kuitika hauzivi. We don't know who to trust now. Kana baba vakazvara mwana akadzvarwa akasiyiwa ane 2 weeks mai vachifa, baba vakati ndipei ndichengete mwana, baba vakachengeta mwana. Izvo vaichengetera mwana uyu hatiyazivi, pamwe vaichengetera mwana kuguruma kuti vagona kudya masai acho. Saka iyi huku yakachidya masai guys azviiti. Unopesera uchisazi kuti mwana wacho unotrasta nani because kana baba vemwana nyakuzvara vorepa mwana futi wavakazvara kumita mukadzi vachimudyisa chinhu chawo baba unopesera watove neconfusion. Nditoona kuti baba vanofanira kuti vakavharwa vatore makii varashire kure nokuti he is not human. He is not human. Mwana wakazvara uchitatamura makumbo uchirova kuti vhura kuti ubanikidze chibharo mwana guys kana nemiwo hameno handizivi. Saka guys rakumbira tisemuse pamwe chete guys handika titi kanzatu tikwidze mwana uyu aende kumusha panongopedza kunyora hatimupi mari sisi tikutenga tiketi handika tongomutenga tiketi tatenga tiketi uchina nokwira bhasi okwira neari kuZimbabwe ari kuwila kuti pa accommodation please yekuti mwana uyu agare nyaya dzake dzichiitwa dzapera hadzo okwira odzoka. Tikukumbireko zvine zvitikwa natiketi rekuenda rekudzoka tozotsvaga chero aveko achifambira nyaya idzotsvaga tiketi rekudzoka. Vedwe ndanchikumbirawo handitika kuti comment section mise mazana nekutoita sei hanimaona kana taita kanzatu 50 rand 5 pounds $5 inokwana tiketi racho. Ndofunga tiketi kozviri bhasi rakuita rikuita meno timari voke nasi 2,500 ameno totenga tiketi racho tomupa
okwira basi oinda tinge will be monitoring plaza naro yawa minzi vari paground vanenge varipo vanenge vachiinda kwaari vanenge vachifamba naye vachiona vanimaona kuti zviri kufamba sei handimazviona vanenge vari paground ipapo vanatafadzwa vanenge vachionawo kuti what is going on mwana ari safe here mwana akadai saka chatiri kudaiko zvinezvi imari yebhasi guys kanzati that's what we do here as diaries that we are not toxic. We are not toxic guys. Isusu tinobatsira vanhu, tinobatsira nyika nditika takauya kuzoporesa vamwe vari kurwara vasina pekutaura. Vana vachitaurira pano. Handiti pano ndo panotaurira dambudziko racho toriongorora, tobatsira patinogonawo. Saka guys ndanichikumbirawo let's act tiri madiaries tozikamwa nekubatsira. Iwe uri mudiary unozikamwa nekupindira pakadai. Let's act guys. Send 2 cents 20 rand kana 20 rand chaiyo kanda 10 rand kanda 5 pounds ngaiuye 2 pounds ngaiuye handika tiri ticket rake mwana aende vanhu vakadai so mangwana usitani ngati pamwana wani handimashona because azvimbogumiri pamwana wake pamwe agara ngachitozviita but zvichingokavhirika zvichingodaro kuseri mwana yakatoguma kudepo nababa gore rino iri kunana March April mimba yakabvisiwa gore rino nababa handimaona gore rino July ndo pakamvisa mimba. Saka guys let's act upon this one handika let's brainstorm comment section kuti Twitter say handika kana tiri kubvisa handiti vamwe mune PayPal yakundai account yakundai vamwe ku South Africa ko mune number dzemadmin handika layazai kuti tongokubatwa admin ndo upi then moisa kuna admin mari yongana kuti tenga ticket mwana panongopedza unyora tompa ticket rake and then oenda muve nezuva rakanaka ndokubatai ma next Tuesday.